mazwi anopenengura idi, nyanzi adzikuenengura gidi, arifenenguva ini, handitsene kuva ini. Ndongosvotwa bedzi kuti madreads handifiti, asi madreads handifiti. Ndemafesi anopedzera nezuda. Usatedzera wanguda kuregedzera wakuda. Watsene mvura buda mukicheni hamudi feni. Usacheme sowafumira ucheka hanyanisi kuseni seni. Hanya hadzisi dzinosorova fizi mwana werova musati zitsano orova. Nzou hairemerwi nenyanga dzayo, inonyangadza hayo, asi haife asiyana hunhu nenzou dzedanga rayo. Bayo, chemistry yenzou haichinji. Dzinosiyana nekupesana, asi dzozwana padzofesana kuti uyu ndinzou seni. Saka zvisese kwa mai mwana. Aya, ndo MaRhymes Kuchipisa katadzoka nawo. But asi MaRhymes anodyisa. Because aende wordplay chete, hapana pfungwa dzatapakisa. Like Sa MaRhymes Kuchipisa, the urban nation poet, madzitatiguru. Tapedza, ebo.